Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare. Tinoimba muri kukomborerwa kubva mangwanani kusvika panguva dzino. Tine varume vari padare pano. Regai tisati tapinda muprogram, ngatikumbire humba vativhurire nemunamato. Let's pray. Ngatinamate. Baba wedu makanaka muri kumusoro kudenga. Manera ano tinaye pamberi pechigaro chemutsa wenyu chinokosha chinoera chitsvene. Ndo pachitubu cheupenyu wese unoramwa pasi pezuva.
ndo panosvika minamato yagadziridzwa namweya mutsvene. Varume vava pano kurukura nhau dziri kunetsa, akanyora aripo, ndiwo imba achateerera. Takukumbira mweya mutsvene kuti dai ungatibatsire, tibatsire vazhinji vari ine situation yakafanana nemurume uyu. Maita yenyu baba nekunzwa munamato iwoyo najesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. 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 Tinotenda. Thank you so much. Gani bokwasisa gono. Samati. Muri sei humba. Humba. Shumba. Shumba. Gono. Makombe. Tiripo. Makombe munosimba. Totenda nasidare riri a bit different. Tine vamwe vazoti join nawo mukati mekudiscussa taona kuti idzi nyaya dzizoda varume wakaita sevava. Dzoda varume wakasimba wakagwinya. Regai pana gono. Gono chimbokwasisai vateereri vedu zita kwamunobva kumusha mumovha mangu wakwazisa totaramba tichienda takadai. Tinotenda wadiwa vateereri inoitwa Dengure. Ndiri Gono tichibva kunyazura. Tinotenda kunga ndiri pano Maita. Amen. Thank you. Ndinonzi Charles Makombe. Ndobva kwaRusapi. Kuna St. Teresa uko. Tinosangana nevateereri wakateerera program iri kutora nzvimbo nhasi. Komborerwai neprogram yanhasi tokutenda. Amen. Yes. Inonzi Marara. Anasi tumbotaura nechivanhu chakadika. So indiri Shumba nechinanga. Tinobva kuGuruve. Tiri descendant yanzi neHoreka. I think a number of people know neHoreka. But Dai pastor ngwaru varipo. Titora hama. Titora hama na neHoreka. No, tinotenda Shumba. Yes. Makadi yenyu zita rangu ndoitwa Pastor Obet Mudzengi, ndiri muyera Shumba, ndinobva kuShurugwi. Tinotenda indoitwa gospel mudoni, ndopindira pa Mandara Church, ndobva kwaRusape because of this special program, and this is Samaita ndiri Samsung kana taku Europe. Tikaenda Europe to Samsung ndomuka sei. Tinoda kutenda. Now musoro dwenyaya nhasi uri kutaura pamusoro pekuti murume Murombo. Anzi murume uchi? Murombo. Saka nyaya yeurombo iyi ndo nyaya yatinenge tinayo nhasi. Pane muteereri akatinyorera achikati anoda specifically waMarara paDengure vave paprogram. Mutaure nyaya yemurume uyu achiteerera. Ari kuti murume wangu haadi kushanda like other men. Anongoti even Bible rinoti varombo muchagara muinavo. I feel he uses that as an excuse, yet he has so much potential. So he is not the only one, I would want to think. Murume uyu ari kuti hanzi varombo tichagara tiinavo. And then I'm one of them. Atoisa bar. That's dangerous. Akati ndizvozvo. Regai tange tambopa mufundisi. Mutiverengerewo verse. Tinotenda tichaverenga pano kuna John chapter 12. Ndichatanga kuiverenga pavhesi ya4 inoti, but one of his disciples, Judas Iscariot, Simon's son, who would betray him, said, why was this fragrant oil not sold for 300 denarii and given to the poor? This he said not that he cared for the poor, but because he was a thief and he had the money box, and he used to take what was put in it. Verse number 7, but Jesus said, let her alone. She has kept this for the day of my burial. Verse number 8, for the poor you have with you always, but me you do not have always. Hey. Saka totangira pamuri Solusi University. Some fundis, when you are looking at this story, why did decode? Yes, and that particular verse. What is it saying? Is it kutaurwa nevamwe ndizvo here? Ndozvada kuti tange tambotara pamusoro pazvo. Tinotenda uyu ari kota ari kuti zvanzi anoti varombo zvanzi muchagara munavo. Saka iye ari kujustifya kusashanda kwake achiti bhaibheri rinoti
kune vamwe vakatotemerwa kuti vachava varombo. Saka inini I don't need to be productive. Ndiri among varombo vakanzi naJesu muchagara munavo. Hey. But Jesu hasi kutaura nyaya iyoyo yekuti pane vakatemerwa kuti vachararama nekugara upenyu hwose vari varombo. Mukacherechedza mutemo unopuwa munhu pokutanga asikwa naMwari, munhu akanzi be fruitful. Actually mukaverenga nechiHebheru, Yes. zvinotonzi be productive. Hey. Saka kana pachinzi you are now poor, it's not lack of materials, but it's someone who has stopped producing. So if you are not producing, then you are poor. It's not that you lack. Saka poverty is lack of resources, but it's lack of creativity. Hey. Aish. Yeah. Get advocate. Baba, abakuseri violence ekhaya. Ndikatoepa muri yato You know, violence. I think one of the most important things to know Baba is to give context Yeah. to everything. Yeah. When the woman decides to anoint Jesus' feet, she's doing something that no one had actually been able to do. And she anoints Jesus during his time alive. And he even comments. And when he's saying, he's simply saying this is actually a rare opportunity. And what she's doing, this opportunity, you might not actually be able to do it. And you know it very well, that no one was actually able to do that. But one thing that she noticed is, where we get that statement, is a thief. Judas is the one who caused that response. Kuti bude. Why? Because Judas Maria pinda apa ayakati one day. But Judas by his very nature is a thief. It's not because he cares about Jesus. The Bible says Judas aizvibatsira kubva muhomwe yaidi. Aitotora box. So Judas aroti ashandiswa ida yanga yapinda box aitobatsirika futi. So that statement is coming as a response not to a genuine question. It's coming as a response to address character yemumwe munhu. But we need to address in John's poverty, Baba. Poverty is what has been said, not lack. I would say poverty is a manifestation of a mindset. Being poor, and I'm going to say this, being poor, when you watch programs like this, when you watch all the content we're doing at Mandara, when you watch the various content where he's appearing, where you're appearing, is a choice. Because when your mind has been exposed to information, Baba, when your mind has been exposed to ideas, when your mind has been exposed to principles, you can't afford to be poor. And one of the statements that I need to make, Baba, poverty is a manifestation of lack of understanding of principles. Ava baba vakutanzi varombo muchagara minavo yatova kesi inotozoda counseling. Danda ndiri mamwe masekos ndaitoti inotozoda deliverance, especially mental deliverance. Why? Because when a man, especially if you're married, and especially if children, Yeah. you can't afford the luxury to dine and dice with poverty. Because the very same Bible says a good man, he is a man, a good man leaves an inheritance for his children's children. And I want you to notice one thing, it's generational. The Bible is not saying leave an inheritance for your children. Yeah. The Bible is saying, Vanavako, we understand that they've already been provided for. Now it's your responsibility to provide for the next generation. Hey. Your children's children. Shumba, thank you so much. Regedo your opening statements. Ndina kutenda kuti murume uyu azvipangidza chimiro chake. Azvipindirani bane zvetaurwa to me. Because uyu ane pfungwa dzake dzisiri kushanda. Now, munhu akabvisa mari uyo mukadzi chifewe. Ende chifewe chakashanda kuti chiraise that kind of money. Yeah. Now, Jesu akarecognize kuti even Judas akarecognize kuti mafuta akatopa neprice
because price anapuwa nemunhu ndiye akapa price ega kuti mafuta aya aicosta 300. That time 300 it was like a million. Get the point? Actually, you know what, Elder? Yes. A day's wage was 1 dinari. Wow. 300 days. 300 dinari. Almost a It's year. almost a year's wage. There you are. Yeah. Imari yegore rese. But this man ada kuzviita associate neurombo. Iye ane mhuri. Ndikutadza kuunderstanda pfungwa dzake. Thank you for opening that. God. Ndinotya kana murume achiti ndinoda hangu kuita murombo. Nekuti ma-disadvantages ekuwa murombo akawandisa unofa neBP chop uchiona vamwe varume vachidarika nezvakanaka ende gare gare uri kurambwa nemukadzi because basa remurume iprovidence to the family. Right. Let me go back kuna pastor. Yeah. Being fruitful, every tree that is there, its mandate is one, kuti ndiite vana. Unotoiona nyangwe iri munguva dzekuti hamuna mvura kana chibage chako ukachisima chichashaiwa mvura. Yeah. It will reach kuti ibudise chibedzi tsanga. You know, it's all fruitfulness. Zvino iwe ukaramba manje kuti ndoda hangu kuita murombo, then unofa neBP and chazotaura takuzomuti murume uyu wazorambwa sei. Ndoda kuverenga panapa just briefly. I love this. Kuwa murombo, show me a poor man and I'll show you a man who passes over opportunities repeatedly. And kuwa murume, to me, murume mawara yanomiririra kuti it means you have to answer financially in the morning, afternoon and night. Ndo basa rambaba iroro. So mdara turn it over. Iwe unodai uchitoshanda zvekuti mhuri yakoka inospakwa kutaura kwemazuva ano inozipirwa newe. Because you know, I hope mudzimai wako haazonamati mumwe minamato. Ndeda kubva ndangoti batsirei. Yavhurika manje anenge achida kutaura totoipindira. Akaona mumwe muti asvikapo wakapfumvira kwazvo. Ndokutarisa ndokushaya muchero. Zvikanzi uyu haufaniri kuokwipa yaground. Yep. Rowesa space. Because uri kupedza space tiriisa mumwe muti unofanira kudini kuproduce. So I don't know kuti babawa mumhuri mavo wari kuoccupy space yaasingafaniri kuoccupy because he is not producing anything. And the next thing chichaitika ndechekuti achasiyiwa nemudzimai kanyangwe nemhuri because haana chainacho. Hey, so what are we saying? Are we saying that poverty is kuironga iwewe? Yeah, poverty is very costly. Ndio unoironga poverty. Ndio unoironga. Ndio unoipepedza futi poverty yacho. Kuna vanozvarwa in auto. It's a decision. Yes, actually, vesi yati be productive, not be fruitful. Mwari havana kuti be seedful. Be fruitful, produce. Kana vakati be fruitful, it presupposes kuti vakatoisa seed yacho mauri. Yes, correct. Saka everyone is seed. Yep. And God commands you to show the fruit thereof. Hey. So when you stop producing the fruit, that's when you become poor. But it doesn't mean to say you don't have the mental resources to produce. What you are lacking is creativity. But God has already given you the seed. In short, murukuti, paunomira kuproduce wafa. Yeah, correct. Todzokera kuya kunzi wakafa hapana chavanodini. In other words, muti wakaoma is not expected of it any production. Correct. So ndoda kuidzikisa zvishoma. Kana wamira kuproducer wafa. As long uri mupenyu. By the way, vese andaida kare ndisandabata nyaya dzo ainzi blessed are the poor. Ndaiba ndaguma ipapo. Chapter 5 verse 3 kana tsingakanisa. But ukazoenda mbari kwacho in spirit. It's not blessed are the poor and it's not better. Kwete financially. Autorina provision financially. So zviri kwatiri. So in other words, pastors are around zvokuti magia ekutoita mari ari matiri kwari. You're right. Ndosaka tichisima mhodzi 1 yechibage nokuditsa a cob
of 1,000 modzi. You plant a mango tree today, it produces 1,000 mangoes. In it is born to produce. You're right. So where can you fail? Hey. Actually, nation, measure how to be successful, never not GDP. It's how the nation is producing. Saka Mwari havana kutisika to be consumers. You're right. But he wants us to produce. Hey. Saka hatifaniri kungopinda mumashop tichinotenga. Tinofanira kuproduce a product yaunotengesa. China iri kutyiwa mazuva ano nemhaka yekuti they are producing a lot. Saka every individual Mwari created you to be productive, to produce something. Hey. Baba, let me say this. I think one of the tragedies we find is we are normalizing what I had called earlier the abnormal, but I love what he says, the subnormal. Abnormal. The moment when I open the good Bible, wakutsvaga mavhesi anojustifya chirombe. Wakutsvaga mavhesi anojustifya kumuka usina zvauri kuita. Anojustifya kumuka uchichema kunzi nyika yakaoma usina zvauri kuita. Tatwa problem. Hey. The moment we start justifying this particular status quo, you are not doing anything. We already have a problem. Why? Because, you see, being a man is responsibility. Correct. But obviously, family yoko wakandororera vakatotemba yo promise kuti unovachengetera mwana wavo. You can say that again. Ndozvakanyanya wapa confidence kuti aenda ako. And one of the things that I always say, Baba, sorry, I'm going to use a bit of violence here. The moment you become a parent, in other words, you give birth to innocent, unsuspecting people. The moment you become a parent, you give up the right to be an idiot. Hey. The moment you decide to be a father, you give up the right to be an idiot. Why? Because you can't take, number one, family kwavo and introduce them to poverty. Secondly, you can't be brave enough to reproduce and introduce the seeds, the fruits, to poverty. This is the reason why certain families mnozofunga kuti kune spirit of poverty. Yet ndi vamwe baba vasina kukwana. Vakaleya foundation. Jandogara nchitira baba kuti if you are not careful, zvakunoita zvezvo. Tauna matatu achitukira mweya madzinza chichi mweya mazitateguru akavari marombe chita all-night prayer chitsanya. If some people are not careful, baba, tichapindirwa muprayer band vazukuru vachituka mweya madzitateguru. Mweya madzinza akafari marombe vachitaura one of us. And our assignment is never to be a prayer point for the next generation. Hey. Tisazonyeberana baba kunamata nepoverty hazvina kufanana. You can be broke and still not be humble. You can still have money and still be God-fearing. I don't know for some abnormal reasons why unofunga nakada mari achana mari baba. Hakuna zvakadaro. Vanhu vari mupoverty ndo vanoona problem nemari. Usually problems akadowanda. Zvinana witchcraft zvazvo ndambostora zvazvo. Baba munhu ane mari machanza ake kuroya ari minimum. Why would I leave mbedha wangu inini we 5,000 US? Ndovinga iwewe ruorara not pambedha baba mumubedha ndovinga iwewe kuzokuroya iwewe ndosiya moti yakapakwa panzeya baba iyaya ndovinga iwewe rufamba netsoka kuzokuroya. What's the benefit? Shumba ndakubata imani kuti ndikutsva, you know what? Yeah. Pari kupisa. Gono. Ibai mabata iyi. Voti Bible racho irori raroda kuhwanda naro. Rinoti asingashande hafaniri kudya. Hafaniri kudya. You know what? Kana usingashanda hafaniri kudini kudya. Rega taura kuvarume vese vari kuku. Because varume vakateererana. Varume vese vari kuku. Ibatei. Mwari haana hanya nemukadzi akaroorwa. Biblically, Doc, you can come in. God does not care to answer a married woman's prayers. He answers shirikadzi nenherera. Anoti ndiri Mwari weshirikadzi nenherera. Haasi Mwari wemunhu akaroorwa. Summers. Imimi mukadzi wenyu mimi. Pane wakadzi vari kuita shirikadzi vakaroorwa. So in other words, unoda kuti Mwari anopindura munamato wemukadzi uyu sei. Anokuzorodza ishumba. What's your domira death certificate? Then munamato odini wemukadzi wekuchema opindurwa.
So kana ndiripo sababa. Yeah. A man has to do what a man has to do. Full stop. And the Bible is not an excuse. Now, labor, there are two labors that I always talk about. My one in the 9 months. Yep. That's laborious. 9 months, yeah. And you expect the same wife as kushandire futi. Come on, Murumo. That's witchcraft. Aita 9 months. Kukuberekera mwana mustamako. Tapedza. Oshandira futi. Okushandira futi. Zvese nezvekukoko. Hey. Murume labor yake. Labor yemurume kuti aite right. Kutakura mutoro wekutsvaka mari. You're right. Achiprovide. Baba, Hey. Munzo hapo ndio right. Yeah. This is the truth we need to constantly remind people. The reason why many marriages right now are unstable is because of unstable husbands. It's because of unstable men. When the man is unstable, the house becomes unstable. When the man neglects a fundamental and an elementary duty, the marriage will never stand. So when a man decides to be serious and when you decide to work, you are also saving your own marriage and your own spouse. The duty of a man is to protect his wife's vulnerability. Iye warunyima mari shuverengira Bible. Kune baba, kune vanhu varutomsendera mavhesi vozompromisa mari futi. Munhu wese ane breaking point baba. Wese ane breaking point baba. Mapatora point mimi. Nature hates a vacuum. Yes. Pari kuda musoro wotumbogadzirwa chirwere natural chirechi iwe ukabudisa excuse yako usafunga ndoramba wakadaro. Because nature hates a vacuum. Nozotanga zvakasodai my marriage is being fought ndiwo kufighta marriage yako iwewe. Hey, no weapon formed against me. Sometimes you're actually the weapon formed against you. Iwewe ndo unozifighta iwewe. Ndo uri kuzvirwisa. Hey. Umba. Mambonyarara muri kukoseka mukatarisa mochaiwa ku violence iri kuruwa muri pakati papa. Chimbopinda so what are we saying? Uyu murume ari kuti umba. Kutaura nenyaya yepoverty. Yeah. Nenyaya yepoverty. Yes indeed. Kune vanozopa that excuse. Maybe mfundisi also coming but also then uyu sese murume wevhu ati no. Zvakaoma kuti munhu mupfumi atendeuke. Zvakafanana nekuti ngamere yari kupinda ne. Oh, that one. Can I actually explain that? Yeah. Wana Solomon wangu wakapfumaka. Properly rich. Wana Job. No, they were rich. He was filthy rich. Abraham. He was filthy rich. And ndoda kutaura kuvarume wakateera this program. Everyone akapiwa tese takagara panapa. Takapiwa 8 hours to work, isn't it? 8 hours ndio mune wapfumi. Ndio wari pakati. Ndio mune warombo futi. So kuwa murombo it's by choice. Yep. You create your own urombo while others are doing it. But Zimbabwe, there are so many opportunities. Because you can't get an opportunity wagaramba. No. Bible, azugoni. How would you find an opportunity? You don't talk to people who are going to find an opportunity as well, isn't it? Because if you interact with people, what a mindset, isn't it? You know, why should I leave Zimbabwe? Because it's God's design that I should be born here. Correct. So zvinhu zvangu zvose neutema hwangu huri anchored muZimbabwe. It's only by choice that I'll end up in America. Kunotonhora nekuCanada. Holiday baba. Let me go there for holiday. Yep. So munomu ndo mandiri. In the munomu I'll find my space. And you've already found your space. Yes. Baba, one of the things tingazonyeperana didi, but tingasanyeperani, Mari gives you options. Yes. Mari inoita kuti one respect. The greetings of a poor man are always confused for begging. The greetings, kumoresa, munari poor chiko kumoresa, usually the thinking is wazonkumbira mari. They're always confused for begging. Mari inoita kuti zvimwe zvinhu zvingobalansa so. Mari inokiwa tumwe tumaconditions twausingazwisisi, tumwe tuma-BP toita chingosota mari bichaona zvainoita. Inoita kuti dzimwe hope, paurora ndikutadza ndorora njamba makuvaka, ita balance right.
ndopaona kuti aiwo mbedha wako unorarika zvakanaka ndopaona kuti foni yako usandopoisa wako pasilent because hakuna anokufonera achida offer. So as long as we still treat each other chingonyeperana chingoti tinokuwadzana, let's normalize real conversations. As men, the conversations we should be having, number one, what's the next opportunity? These are the type of conversations we need to have. And secondly, chirosina mari baba, put yourself in environments where you cannot afford to be the same. And not inokumbira marini, but put yourself in environments where your mind is stretched. The way you see your things change, and you also begin to see opportunities because you're spending time with the right people. Tikanyebirana baba, iyeyo yarotaura nzi iye rombo mchagara ndiye anokunetsa kana school fees yakudiwa, ndiye anokunetsa nzi kwaita emergency kumba. Majority of the times language yoti emergency kana yakushandiswa pana munhu anoda kukumbira mari, if you've noticed. Daita emergency. Kana munhu ari kumaternity haisi emergency, ndokana ndichitaura baba, you had 9 months to prepare. Day one. From day 1 9 months. Up to 9 months. Still mwana anozvagwa. So one wasiri kuda kushanda baba, they become an inconvenience kuna vanhu vari kushanda. Kana auzonzi here ndingakandiyima mari, ndine dambudziko baba nemunhu anoda mari yemunhu urgently. You can't want my money urgently. Kuti it's urgent, ndipo mari yangu haikumbiri uchinzi urgent, yako ndio inokumbira uchiti urgent. But you see, tikasashanda we end up having an entitlement mindset. We share the same surname, we come to the same assembly. So his money is making a lot of money, so he's supposed to see me. No, imari yake. Munhu taura pile. Ndobva ndaenda pana mufundisi. Mungazoipomodzo violence iri kukana. Kana ndipo paunozosvika kuti munhu anonyima mari yani. Okay. Auti anonyima fora kupedzisa kuti ari kunyima mari yani. Now, kana uine tumari twako hauzivi munhu ari stingy or not. Exactly. That's not your business. Ukaona munhu anchiti ninga haite hapi mari yani. So muono wa Mwari uri murume wose should be able. The abilities in us, all of us. Hey. Yeah. We can't all be billionaires, but we can all be okay. We can be decent. We can be decent, thank you. Ndenda kungobatsira kungo ed pone zvawataura. Unozwa kana usina chauri kubata, hauna mari, pakaitwa nawo hapana anokubvunza kuti mungatibatsire nei pajaenda uri panapa. They don't look for you. Kana. Mfundisi. Actually, Mfundisi, ndofunga humba wambotaura nyaya yekuti poverty is a choice. Yeah. Is a choice. Is that so? panogona kuita ma-conditions Right. anolead into poverty. But poverty is a mentality. Unogona kudzidziswa kuti kune varungu vanopa mabasa, iwe unofanira kuva mushandiri wavo. Wotokura une mentality iyoyo yekuti ina handigoni kuproducer anything, ndinofanira kuinda kune vanogona kuproducer. Saka ipfungwa yepoverty iri kudyarwa mumunhu kana une education yakadini yakadero, zvoda kuti munhu atanga avhurwa chipfungwa. Mukaverenga kuna Genesis chapter 2 verse 4 na 5 panobuda motivation yakasunda Mwari kuti vasike munhu. Panotaurwa pachinzi iyi ndiyo nhoroondo of the heavens and the earth. Ponzi pasati pamera miti, pasati pava nemirivo yanga iri panyika. The earth was lifeless. Ponzi why? Because Mwari havana kutendera kuti mvura inaye. That's why mirivo isina kumera. Then voenda mberi voti, why did he not allow it to rain? Voti, because there was no man to till the land. Saka mtonoti purpose yakasikirwa munhu kudini kushanda is to till the land. Hatina kusikirwa kuti tizorore, but akasikwa kuti tishande. Ende mukaenda pa mutemo wesabata uri kuna Exodus uya 20 unoti 6 days thou shalt labor. Then wobva wazorora musi wechinomwe wesabata. Now the question is, chakanyanya kukosha ndechipi? Chaunoita in 6 days nechaunoita in 1 day. And the implication of this command is
if you are not working the 6 days, because hapana kunzi you may work, kana kuti you can choose to work, pari kunzi you shall. Hey. You are commanded to work. So if you are not working in the 6 days, What are you doing? you are actually breaking the same commandment. Hey. But normally as Adventists, we have put emphasis on resting. One day. The 1 day is more important Hey. than the 6. Hey. But God wants you to work the what? 6 The days. 6 days. Correct. And then you rest 1 day. And actually, if you are not working the 6 days, you will break the Sabbath. Because why do you want to rest if you were resting all along? Shumba musati mapinda. Saka zvinoreva ndezvekuti, you know, God is so fair. Yeah. Ochiti dengure chishanda otipa mabenefits acho. Taingofanira kungoshanda nekuti Mwari wadini wadaro. Tisina return. Taingotimba minda tichidini. But it's for our own good Yeah. kuti ushande. True. Simba racho unoripedzera piko kana murume usingashandi. Unoripedzera kudhimbare manje. Nekukuza Liverpool ndikwa rinoperera kana rinoperera kumwe kana uchishanda chaiko chaiko you've got une satisfaction ukaona mombe dzako dzichibereka Zvinohila baba. ukaona mudhuri uchisimuka uchitaura kuti unosimba. you know you smile and say God is good all the time. Baba, I like what Vaishtora Namfundis. Yeah. Chinonzi laziness, by definition, is resting after doing nothing. I like that. Chinonzi laziness is resting Without after doing Yeah, nothing. So God gives us an instruction to be productive. That's one thing we need to understand. Yeah. Instruction is God's instruction. Munga produce productivity. It's an instruction. So the problem is one wakawanda. We still want my results. They are not productive. So mwarushanda 6 days. Mumwe ana zvarukuita arongoti by faith, just to live by faith. For same 6 days aruda the same results. When you work, you're actually doing yourself a favor. When you even work better, you're even doing more Favor to yourself. Read the Bible. Baba. Once talked about this on one of our shows. Yeah. Proverbs 22 verse 5. This is what it says. It says good planning, not planning, Good planning. planning, and hard work. Bible, understand it? Good planning and hard work lead to prosperity, but hasty shortcuts lead to poverty. So why is it? It's just shanda. You'd find about 200 views, 150, because generally the default yavanu is they are so excited near the proceeds, not the process. So someone will think they will compensate work in a prayer. Prayer warriors, can you Baba, elaborate on prayer I'll warriors? tell you one thing. No matter how much you want to say you pray, I know you love prayer warriors. as long as usina chauri kuproducer, as long as usina chauri kutengesa, you will be a broke prayer warrior. Baba muzimbabwe munonamata. Mimwe minamati inokustatira gonyeti. The type of prayer inosumudzwa gonyeti injini kana own person is like key. Unonamata baba. Anobuda mu prayer closet at 4 a.m. Atukira Satan, atukira vese vasingazivi. Obuda, the bank balance is still the same. Because baba, if we don't work, if we don't till the land, and tilling the land is very important, eh? You also need to ask which land, whose land. Very, very important. Why? Because you can be tilling the wrong land. Okay. Ndinoda kutaura nezveprayer warrior. Okay. Tanyanya kuti prayer should never replace duty. No, it shouldn't. No. Ndo hatisi kunyanya here handisi mufundisi, with all due respect, hatisi kushora simba remunamato. Wangawanamata baba. Let's pray. Ngatinamate power. Mwari. Yeah, there is power in prayer. But muroyi akamuka akadyara mvura ikanaya yaMwari Chinomira baba. anoita goho tikatengera muroyi. Chinochobuda. Laws of nature hadzinzvengeki. Yay. So ngatiite izvo tinofanirwa kudini wakomana kuita production ngaidini. Ngatitizei nhamo is filthy and nhamo inorwadza. You're right. Unoita ungati unodadirwa every day nenhamo. True. Baba Mdoni, Mr. Boy, we once did a show called Do Something. Yeah. You get what I'm saying? Talking about a situation does not change a situation. Right. Talking about a problem, of course, they say it's half solved, but it's eventually the action that you take Towards the problem. towards the problem. Right now, Baba, as we takatogara panapa,
kune imwe kambani kutogadzira wawa right now warutoti customer yavo irimo mukati umu and havasi kuita majokes kuchitochena varutondosupply. And one of the points that we need to realize is God has designed work as a principle from day one. Meaning, and the principle, by the way, the simple definition of principle is a law that governs function. You can't fight a principle. We can negotiate facts like where were you born? But when it comes to work, good planning, execution, these are principles. They are universal. You know, I always give people a very simple example. But even mukaoda niyo zenye mimi mukadzipa conditions are right, most feed chichi. But do you know, it's not okura regardless of who is president. It's not okura. Adzinei kuti ndiana kutonga. No, they don't care. Kuti not okura. Kugaza kune hondo. Adzina basa unoona unozudambura musoro, they don't care. Udzikana zvinhu zvako zvakamira zvakanaka. Haunei ukabvunza kuti president anobvunza kuti chandiani zviyai. Uzi haunei naye. Zvinhu zvako zvakamira zvakanaka. Ndoda kuya paprayer, warrior prayer here. Yeah. When you take this Bible, you talk about faith, isn't it? Yeah. But faith without works It's dead. is dead. Yep. You know what I mean? Yeah. Faith without what? Works It's dead. is dead. In other words, ukangoti wamuka makuseni wakangogara kana kuti wonamata dziya iri uchinamata hazviunzi mari paprayer iwe. It does not give you money. Munamato unokupa simba wokusimuka kuti ndakuenda kundoroka. Zviri kutaurwa naMarara kuti unoda a very good planning, isn't it? Ndoda kuitei. Ndakaona mumwe mupana mutaundi umu. Ndikati pana panotangira inonzi ari kuenda kunyaradza. Chitepo. Hebert Chitepo. Anotengesa mamwewa akazara this time. Akazara. Baba vantaura kuti urombo it's a mindset iri kunikwa. Mamwewa ari kutengeswa mumugwagwa, isn't it? And the people are making money. Real money. Is what I mean. Hazvitsvagi chikoro, zvotsvaga kundotora woisa apo wotengesa. As long as you know the change, you're right. Mufundisi, maybe ndibva nakukomenda mubva mataura. Because kuna vamwe vari kutaura tobva taenda kuti saka murume wetu tomubetsera sei as men and other men, how can we assist these people? Otangira papi abve mumindset yakaita nge munhu yakamuvharira so ozatanga akavharirwa. So kune vari kuona noti aiwa ano inyaya yekuti vakagara apa vane lucky. Kuna lucky. Lucky. Mufundisi. Ingori nyaya yelucky and privilege and favor. I just wanted to comment by issue ye prayer Right. and work. Mukaenda pana Matthew 25 pane parable of the talents. Zvinonzi muchinda uyu aida kufamba rwendo kunopuwa umambo, but asati ainda anodaidza varanda vake vatatu ende obva avapa matarenda, umwe wakapuwa 5, umwe akapuwa 2, umwe ndokupuwa 1. And the verse inobva yati they were each given according to their ability. Yes. They were given according to what? Ability. To their ability. Havana kupuwa according to how much they had requested. Havana kupuwa according to how much the master had. That's true. But they were given according to their ability to manage. You're Ska right. iwe ukakumbira mari ukandoda 5,000. Iye hatariri amount yawakumbira. Anotarira kuti pandakambokupa 500 wakaita chinayo. Anotarira track record yako, your ability to manage. Ska akaona kuti kana wakakoniwa kumanage 500 anoti andika kupi 5,000. He gives you according to your ability. Saka situation yauri mairi, don't blame God on it. God does not determine how much he gives you, but you determine it by yourself, by sharpening your management skills. Hey, so God does not say uchizvara kuti mudoni poor, No. makombe achaita mari And hazvinei uyu achaita nekwaunobva. uyu and hazvinei nekwaunobva. Ndaida kumbopinda palaki.
ndoda muparidzi 9 verse 11 muparidzi 9 verse 11 kune muimbi akati kuna varume vanorora mari like 9 verse 11 but also ngatibatei varume kuti mwari ava vanogona kuita miracle yekuti unonhonga 10,000 vanozvigona kana vachida mwari but hauinhongi 10,000 ukaiona paroad because the purpose yamwari ndeyekuti havadi kukupa mari vanokupa maresources ekuita chii 9 verse welaki vaya masvika paverse 11 9 verse 11 yes yamuparidzi inoti I returned ndakadzokawo zvakare and saw under the sun yes that the race is not to the race swift is not won by the swift nor the battle to the strong. mabata zviri kureva so anomanyisa stereki bolt handi anowina even asingagoni kumanya on a given day anodini but the condition is simple ndokunga wapindawo muresi nabolt dzimweni nhambo bolt anobva angoita cramp iwe wotodini watowina are you seeing it wanowina ndevari kutoita bhizimusi kuti uite mari mukadzikana inoti even the might warriors handiwo wanowina zvichireveiko ndinopinda muringi ndanamata namike tyson ndoti mwarika itai pipi renyu nagoriat akarohwa naani nadavid haana kurohwa goriat ari kumunamato akatopinda muringi nani naye kuti ukunde so point yangu hauiti mari kana usiri mubusiness hakuna miracle yakadaro so hakuna luck rinokuti uite mari usiri muringi you can't score when you're not in the match. No, you You can't see miracles usiri pabasa. Yes. Uri kumaterezuko zvinongoperera ipapo. But wakomana only wapiti wapfeka majudas. Nyangorichi uri pasabu unogona kugoesa penalty wanu wakuvara. This is how God works with his miracles. You see, read the NLT version of that. It says, the educated sometimes go hungry, and the wise do not always lead successful lives. It's all decided by chance. The other word for chance is opportunity. It's all decided by chance, by being at the right place at the right time. Correct. Which talks about positioning. You can have a brilliant idea and be at the wrong place. Brilliant idea, and you can also be at the right place at the wrong time. Which is why it's very, very important for us to understand positioning. Baba, I love God so much, I pray. But one of the things that I help people, especially in our Christian circles, we think somehow we're just going to command money from heaven. Money is a response to value. Money is a response to value. Moro yanga chitoro yagari machibage ione nzara uchatozochitenga because ane value. Before money came, but until something changes, barter trade. Meaning you had something of value that you could trade with someone who also had something of value that you didn't have. I want you to figure, same environment, could I tell barter trade, what were you going to be barter trading with? Correct. Wanga uchendere nemunamato kwa mdoni woti sumza maoko ndayozo namatira woti mundipe upfu. Wese ari kunamatira mari asina chaari kutengesa asina business raari kuita haana kusiyana nemunhu ari kunamatira mari zawo tse O level yaasina kuregister. So if ndo zvatiri kuita izvozvo hauna kana famba ikobande B. Actually, the verse here yamatindwerenga inopedza ichiti but time and chance happens to them all. Yeah. Correct. To them all. Everyone. Not to All. some. Everyone. To them all. So all of us are given opportunity. Do you know kuti Padare wa my brother edu wakatanga kare wakaya muno marare zibadha ipo marare you know that Okay. Depo mara but iwo manje hawana kuda kutora ndekuti waifungura kuti Warudzura kumusha Kuita mishamuira zviti. and let me tell you dzimba dziri muMbaromo dzakazara maforena mabhuku kwesoko. yeah and isystem yekuti ukaona umwe wachimhanya unobvunza kuti wari kumhanyirei wakamira so watosa bvunza kuti tiri kumhanyirei Uchimhanya. yeah kuri kupiwa dzimba neniwo ndiri kuida kuri kupiwa zvakati neniwo ndiri kuzvida. Yep. Do you know kuti iye zvinezvi tichiuya mu 1980 kwakauya nyaya yeminda
ndoda kuti uzotaura marara nelanguage yako wazhinji waiti hazvishandi. You know what I mean? Yeah. Hazvishandi. ndezvemusangano This is politics. Yes, wakuzvitsvaga, but it's no longer there. Baba. No chance here. Yekuti chance favors everybody. Yeah. But fools don't act on chance. vatenda pamasolutions egono ndaungodzoka kuti hakuna miracle kuti uite ungaite president wenyika iwe zita rako risiri mubaloti. No, hazvikoni. Unoda MP usiri kuapira mabaloti. Hakuna Hakuna. chitorejesta upindi pabaloti wamwe wangagone kuzodisqualifyiwa wosara woga utonzi ndiwo wasara ndiwe mati wepresident. Yeah. So vazhinji wedu we really want to make money, but like I said, You don't put in the work. Atina, we are not even doing the minimal things that should be done. Kutengesa madomasi chaiko. We are too proud to go down and open a tuck shop. You're right. You're right. So yesterday I passed through, Macheke Meme. So I actually saw a crate of tomatoes and asked someone how much is it, and he says $22. Crate one. Ndikati murukuma order kupsa tukuri matega. Anorima desera one. Apapamacheka. Ipo papa. So team rese yaruno display also vari kurima vari ngoorder. Yes. Basa rawo hombe ku display and believe is on. So the guy ari kumagadzira baba ari kuita $20 a crate. So ndakabvunzwa wanga atoorder ndisina kuzoti amatora mota. Zvikanzi 35. So ndandatorwa $15 within 2 minutes. 2 minutes ndadakuda kutokwadhirwa $15. Anditi ndakazoenda hangu pasource. But chimboimagine for a moment baba munhu ari kutengesa crate at $20. Akagona kupusha 100 crates at $20. That's $2,000. Correct. Same environment, same economy, different decisions, different mindset. Ndopatora tibatsire munhu womurume baba. Munhu womurume, of course, men should be, let's be honorable, but munhu womurume baba ngaamire. Mira. In terms of decisions, chimbobhindaukawo baba. Ngatione kuti baba ari kumbozama asi kubalansa but ngaambozamawo something. Varume vakawanda vari kufaila by default. We give up. Easily. Baba, maproblems ese ari muzimbabwe baba aushayiwo ko 1 yaunosorova weitiwo mari 1 zvayo 1 baba dengura kuno business imi. The biggest component yebusiness baba achisi chikoro zvivindi. Zvivindika, it's risk taking. Zvivindi. Kungobelieve out no I can do this. wotobudoita Baba, whoever is married babaka munhu yeye anofanira kutenga business because kutora mwana waridza usikaziita ana ngonono anomuka usiku muzati to I die zvivindi baba. Wamarara mina mumwe bhururu wangu akanga achida kutanga business remabhanana. Mudzimai akati ko gonyeti racho rikadonha richibva kwahonde zvangopera zvakadaro. But haasi magonyeti ese anodonha anobva kwahonde. Exactly. Korikasadonha tabuda. So chivindika ndechekuti aiwa ngaridonha asi ndadini ndambozama. Itawo track record. Even wanozoya pauri wanokusheka kuti radonha saka rakandikupawo $10 wadini watry. You need to try as a man. Even motor the true driver is. Risky. at any time What it goes the accident anchatenga. No, again chenda pana mfundisi in your words ngwedu yati yafamba manje takuda kunoti regeti murowe nemasolution. What is it that this man should do? Bible arina kushata here and sometimes Bible rikudzipwa kuti rifite my problem, my issues, so that I find comfort in my misery. How can we help this man? The camera is there, somewhere there. Okay. Shoko raMwari iri rinotaura pachena richiti, I think in Mapisarema 115 verse 16 inoti the heavens and the heavens above belong to God. But he gave the sons of men the earth as an inheritance. Nzvimbo yedu iri paneri nopasi haisi kudenga. Heaven is not our home. Our home is here. That's why even Bible iri hatipereri tiri kudenga. Tichangoenda kudenga for a holiday for 1,000 years and then tichadzika todzoka pano. Saka ukanzwa munhu achikuti
your heaven is your home, pane chaari kuda kukubira chiri pane rino pasi, ndo reality. Saka uchaona kuti varungu vakauya vachiti don't worry about the earth, tichanofara tava kupi kudenga. Mwari anoda kuti ufare uri pano nokuti ndo nhaka yatakapuwa naMwari. We are supposed to be here on this planet and we are going to end up here because it's our what? It's our home. Saka munhu uyu ari kutaura uyu ndinongomueja kuti adzokere mubhaibheri. Akaenda kuna Genesis kuya pachapter 2 pavhesi ya 15 muchaona kuti Mwari asika Adamu murume akamutora akamuisa mubindu reEden kuti ashande imomo. So a man needs land or work before woman. And if you can't make the land productive, don't produce children. If you cannot usingagoni kuitisa the land, impregnated the land. If you can't impregnate the land, don't impregnate a woman. Come on, man. Yes. So the first need of a man is Eden, which is the presence of God. But when you are in the presence of God, it leads you to work. You're right. That's why God says, be productive. So if you can't make the land productive, don't produce children. Yes. That's true. Mazuva matanhatu uchashanda. That's true. Ndinoda kubvunza murume uyu. Right. What are you doing nemazuva matanhatu when there are all these opportunities under the sun, more so in Zimbabwe? Witnessing, are you a witness? Haasi kumboita witnessing yacho futi. Do you know kuti I was shocked kuti vanhu vari kufungira kuti wakaenda kunzoku marara uchaura namura zutaura vari kuenda kunzoku vanofungira kuti kune maroses. Hakuna maroses. Takambotaura paprogram ino vamwe varume vari kuda kutreda madzimai avo kuti andoroorwa ikoko kuti waone matsamba. How would you then trade nechinhu chitsvene into the evil act? Because washaya pfungwa. Muno muZimbabwe muno ukaona wakubuda kuti ndakumbobuda hazvina hazvo kuipa, but pane zvawakonewa kuita in your life because opportunities are here. Murume uyu simuka pauri ipapapo uone kuti woitei semurume, because mukadzi wake ndiye anyora. Because ukaramba wakadaro, you are not a man but you become a male. In fact you are a male. He's not a man, he's a male. What is that? So the difference between a male and the toilet, it's male. Yeah. But a man is responsibility. Correct. And we need to step up as men. I love what he says. Don't impregnate a woman if you can't impregnate the land. Yes. Let's normalize these conversations. This thing I do know it. Those no gadzira nyika, those no gadzira kereke. Because if we run away from these conversations, number one, we'll struggle, we'll die bitter people, and once we're bitter people, we'll also die early. And next, you become a curse to your own children. Don't make your children admire other men. Be their inspiration by how you work. And when you work, you're doing it for yourself. That's one of the good things. You decide how you want to live your life. You decide where you want to go on holiday. You decide what you want to eat, when you want to eat it, how you want to eat it. Also, who you want to eat with. You decide places that you want to go. Money gives you a voice. Money gives you options. And by the way, it gives you power as well. Gives you power. But there is no poor person who gives advice. They give opinions. Can one marry Baba, people will listen to you. That's saying Baba, the best gift you can ever give to him, show him this video. Forward this video to another man. Hey, thank you very much. Talking of a sickling man. Yeah. Kunzi kana achiona vamwe varume vaita zvinhu zvavo vakaromba vakaba vakaba asisi zvake
kuromba kwacho kuri izi chingoitawo futi. So ndinoda kuti ubve mumudhi iyoyo uzive kuti mari inoita nekushanda. That's true. But ndada the equation, good planning and Hard work lead prosperity. You don't just work hard. You don't just work hard. Execute a good plan. You need also to plan. Good Planning. Now, you don't just do good planning Execution. without the hard working. The combination works. Hey. And with God on our side. Yeah. He's on our side. Yeah, unstoppable. Yeah, he's ready to make us rich. You're right. Ndichipedza ndoda kuti the good Samaritan daiwe anga asina zviro zvake aingonamatira munhu akapondwa uya omusiya akadaro. Aitofa. In other words, tinobetsera zviri nani kana tiine zvinhu zvedu. Correct. We become a blessing to our families. We become our families Become to useful. the church. We become useful as we go by. My brother, wake up now from that sleep and from that dreaming and live a life to your family and to your community. You're right. Hey. And I wanted to say, my mpanami, Makome murumu munongedza mbana. don't die cursed. Those are strong words. Let me repeat, don't die cursed. Because attitude yawanayo yekuti warombo munawo hanifungi kuti iwewe ungade kuva uri murombo uri kungozvitaura chete because hausati wane idea yekuita mari yacho. Toda kutenda vatere nhasi yanga iri violence apa violence. Violence iri kudara. Everyone was in a violence mode. Toda kutenda ndofunga tadzidza anzi varombo muchagara muinawo. The verse has been explained by our friends here. Tichitaya kubetserana as men to stand up and be better than what we were yesterday. May God bless you. May God keep you. Ganibotenda dad. Shuba, thank you, Shuba. Thank you. Powerful. I think, Tivare nemunamata. Baba vari kumusha kumusoro kudenga, tibetserei tikwanise kuva productive. Kune tsumo yevarungu inotaura ichiti munhu asingashandi actually is the devil's workshop. Tibetsereiwo tive busy doing something because the devil finds work for idle hands. The devil tempts all people to know ziva, but the one who is not doing anything actually tempts the devil. Tiri kunamata tichikumbira Mwari mutipe simba rekuva productive, rekuita something. Ndimi makatokomanda even chitema chapinda mukati uchadya cheziya. Amen. Tibetserei tishande. Tibetserei tivimbe nemi. Even vechiLatin vanotaura vachiti laborare est orare. To labor is to pray. Kana tikashanda nesimba, it shows our faith kuti tinovimba nemi, kuti munokwanisa kutipa results of our efforts. And they mean what you bless the works of our hands. So help us, Lord, kuti tishande, tichinamatira this family yaunza this request, this woman, praying for that man. May you liberate him. Liberate him from this poverty of thought, so that he can start being productive and doing something for his family. Chivaine sutose notunonamata musara Jesu. Amen. Amen. Thank you. God bless. Thank you. Thank you. Yeah, fine. Unza kuna Jesu ziponza ozese Ulo kuna mponesi waitawa mupe Mazvi ese mutsa kubatsira vamwe zvese zvipo zvavo akazvigashira waunza kuna Jesu chipo chakanaka itandako pamo
pange pane mfambi aidawo kupa akaonawo zvipo zvaipatenzi airisa zvikuru kuti ape chipo akamirawo pedyo asina nechiro waunza kuna Jesu chipo chakanaka itanda kupa moyo pamakumbo ako achema atitezi ndimi mulemutsa tora zvese ndinazo nemoyo wechivi Jesu akapindura chikuru chipo chako kupinda zvimwe zvese zvaunzwa kuneni waunza kuna Jesu chipo chakanaka itanda kupa moyo pamakumbo ako waunza kuna Jesu chipo chakanaka